Ndinokuchingamidzai panguva ino yatinonamatira Zimbabwe. Ini ndinonzi Pastor Fortunate Hovekupa. Ndiri missionary kuAmerica. Ndinopanzwawo Mwari vachindisunda kuti timire pamukaha maererano neZimbabwe mumwedzi uno waAugust. Zvino mwedzi unosangana nezvinhu zvakawanda munyika yeZimbabwe. Gore rino zvakati wandei, kunenge kune nyaya yekurangarira magamba uye gore rino kwozoita nyaya yesarudzo dzemutungamiri wenyika. Saka zvinhu zvacho zvatoda kunamatira zvakawanda, asi tinoda kuenda pamberi paMwari. Hatina ruzivo nezvakawanda nezvepolitics. Jehovha vanoziva. Bhaibheri rinotaura kuti vanogara sagavhuna pamusoro pendudzi. Saka nokudaro isu tinonamata kuna Mwari watinoziva kuti anonzwa munamato. Nhasi ndauya nenyaya yaMambokadzi Estere. Ko seiko tichida kuunza mucherechedzo wamadzimai pakunamata? Nokuti vakaita zvinhu zvinoshamisa Mwari vakapindura minamato yavo. Isu tinovimba munamato womukadzi une simba. Mwari vanoziva kuchema kwomukadzi. Tinoziva kuti Eriya wakanamata zvinotaurwa muna James 5 kuti wakanamata kuti kusanaya kukasanaya makore matatu nehafu akazonamatazve kuti kunaye kukanaya. Ndiko kutendeka kwaMwari kune vanhu vanovateerera. Saka kana tichiuya muuvepo hwaMwari kudai, tinouya nekuzvininipisa kukuru, kuziva kuti tiri pamberi paMwari mupenyu, Mwari wenyama yose, ndimambo wamadzimambo, haana kufanana nesu. Uye kana atiudza zvekuita, tinoteerera. Zvingasava nyore kuita, asi nokuti Mwari azvitaura, zvinotoitwa chete. Kana zvichireva kuti hatirari, tinotorega kurara kwacho kusvika tazadzisa zvinenge zvichidiwa naMwari. Zvino nhasi nyaya yandataura ndeyamambokadzi Esther. Ndoda kuti tiverenge mwanasikana akaziva rudzi rwekwake, akaziva kuti aive nhapwa, asi Bhaibheri rinotaura kuti Mwari unosimudza marombe kubva muhuruva achivagadza nemadzimambo. Ndiyo nyaya takatarisana nayo tikaverenga rugwaro rwaEsteri kuti upenyu hwake ndozvahwanga huri. Asi asimuka kunoita mambokadzi haana kukanganwa verudzi rwake. Pakasimuka mweya, Mwari vanotaura kuIsraeri kuti ndicharwa nerudzi rwaAmareki gore rega rega muzera rega rega. Tikafunga kuti zvapera, asi chizukuru chizukuru chemberi chaAmareki chainzi Hamani chakapinda muumambo hwokutonga mumambo wamambo Ahasuerasi kana Xerxes. Anga ari muvengi wavaJudha. Vamwe venyu munoti ha muvengi wangu zvapera zvapera. Asi apa makore mazhinji Israeri yatopinda muutapwa. Haana kuguma muvengi weIsraeri haana kupedzerana navo. Akati ndoda kuti vachiparadzwa nokuti paiva nemurume ainzi Mordecai airamba kumupfugamira. Hama dzangu, musapfugamira njelele, musapfugamira nehanda, musapfugamira midzimu iyi ine utapwa. Musapfugamira mitupo, zvine utapwa zvinhu izvi. Taakuziva chokwadi chokuti madzibaba edu mukutsvagawo kunamata Mwari kuda nenzira yavainzwisisa vakapinda nzira dzakasiyana siyana. Pane zvinhu zvenhoroondo dzinosanganisira kuuya kwaMurenga mudunhu redu zvatisinganzwisisi kuti chii chakaitika ipapo, hatina nguva yekutarisa nhasi. Anova anonzi ndiye mubereki vaChaminuka naNehanda vakarerwa nenjuzu. Zvinoshandura manamatiro edunhu iri. Zvino naizvozvo vazhinji vakangogamuchira zvavakapiwa vakaramba vachizviendesera mberi. Asi tasvika pano kuti mukombe wokudarika wokunyangadza Mwari wazara. Kutongwa hakusi kure nesu senyika. Vanhu vafa, zvirwere, maaccidents, you name it. Vanhu vari kuparara. Asi Mwari havana havasi kufadzwa nazvo. Mwari havafariri rufu rwevanhu rwakadaro. Vakatisika vakatipa nyika ine upfumi asi ko seiko njuzu dzichiti ndidzo varidzi? Ini ndakambosangana nezinhu randisina kunzwisisa usiku kuti nditi kuda ndiro goritoto handizivi asi rakatomirizika chaizvo rakatonditarisa nokusatoziva ndiri mwana mudiki ndandine 11 years ndikaramba ndakatarisa ndobva nda kumeso kwacho kwainge kwakazorwa madota asi rakareba kuti unzwise kuti muviri uyu ranga rakapfekei unoziva kuti muviri unenge wakaita sowe rinonzi chi ostrich saka ndakadzokera shure nemunhu andandiinaye iro rikanofamba rikazengaira rikanomirawo pasi pomuti rikanofananidza nomuti asi pandakataura kuvanhu vakuru vakati a ah, e wakaita rombo rakanaka kuti wakasangana nezinhu rakadaro ukararama vanoriona vazhinji madhiraivha emabhazi nevakafa zvikanzi ah ndivo vachengeti veupfumi hwemugomo imomo kuti vanhu vezimbabwe takasarenda kumadhimoni kusarenda kumanefilimu manefilimu achisingori maufo iko zvino manefilimu ichokwadi aripo ari kuuya achizviratidza nokuti ndiyo mhuri kana kuti vanhu chikwata kana constituency yaantikristu Zvino vanovinga vanhu vanokara mari, vanokara upfumi, vanokara masimba, voti chiuya tibhadharane, iwe wotipa masimba ako, isu tokupawo izvi, tokupa mari zvose zvaunoda. Zvino simba rinowanikwa nenzira iyoyo harina kwarinoenda, asi vanhu ivava vanenge vatotengesa mweya yavo. Zvino Israeri yakaramba ichipandukira Mwari. Patiri kusangana naEsteri naModhekai pa vari kunyika yavatorwa, vatorwa mudiaspora vari varanda. Nokuda kwenyasha dzaMwari, Mwari votoona kuti vanhu ava vototsvairwa ndokusumudza Esteri kumuita mambokadzi. Zvino asimudzwa kuita mambokadzi, e, hama yake Modhekai kuda ndibaba mini kana vakamuchengeta akati usataura kuti uri muJudha kuvanza kuna vanhu pakati pedu vakasimudzwa naMwari vakavanziwa naMwari vanofanirwa kubuda nguva ino sana Esteri muZimbabwe kuti nyika ipone rudzi rusaparara. Ndoda kuti tinamatire chiga ichi. Mwari tinonamata, munovaziva vana Esteri venguva yedu. Munovaziva vakazodzwa vakasimudzwa naMwari nyika isati yavepo kuti vacharwa nomweya waAmareki, vacharwa nomweya unoparadza rudzi, vacharwa navavengi vavo vagokunda. Vakazodzerwa izvozvo vanosimudzwa naMwari vachiiswa pazvinzvimbo zvapamusoro nokuti vanofanirwa kuzadzisa chiga ichi munyika yavapenyu. Tinovanamatira. Makasimudza Dhibhora, Mwari munguva yake waigara pasi pomupalm tree achitonga vanhu, akaenda muhondo akanonyaradza muvengi ainzi Sisera. Jehovha sumudzaiwo munguva yedu vanasikana muvatakanure kubva kunjuzu, muvarwire kubva kumweya inovakwezva kuti vadzikiswe kubva paumambokadzi hwamunoda kuvagadza hwokuva madzimai anotungamirira nyika, madzimai anotya Mwari, madzimai anotsvaga kuteerera varume vavo. Mwari tiri kunamata, tiri kunamata Mwari kusimudzwa kwana Esteri pakati pedu, kusimudzwa kwana Dhibhora. Vakadzi ava vaita basa raMwari vari pasi pevarume vavo. Muzita raJesu tina vafundisi vakasimuka vakati handigoni kuteerera murume wangu nokuti ndoteerera Mwari. Jehovha isu hatidi ivavo, tinotsvaga vana Esteri, tinotsvaga vana Dhibhora. Tibatsirei Mwari. Tinzweiwo kunamata kwedu mumwedzi uno waAugust pari kuitwa sarudzo. Varipiko vana Dhibhora? Varipiko vana Esteri? Vasingatsvagi kunogara pamusoro pemakate nenyoka, vasingatsvagi kunogara vari mun'anga, vachipinda pasi pemvura nemumalakes vachinotsvaga masimba, vachipinda mumasuo egehena kwavanonoita zvibvumirano nemweya yemvura, vachipinda mugehena chamo nokuda simba, nokuda mari, nokuda mbiri, nokuda kuzikanwa kuti vakuru vakuru vemakambani. Jehovha, tinonamata kuti isusu tinotsvaga vana Esteri, nokuti vana Esteri vanochema pamurume wavo, vanochema kuna mambo, kuna mambo kuti, "Jehovha, Jehovha, honaiwo Zimbabwe, honaiwo Zimbabwe, Mwari, honaiwo Zimbabwe mutsvene, honaiwo Mwari wenyasha, kuti takatengeswa isu." Regai ndiverenge vhesi racho kuti tinzwe kuti rinoti kudini kuna Esteri 7 vhesi yechitatu. Ndingabvira paine yechipiri. Hanzi, "Mambo akabvisa mhete yake yechindori yaakanga atorazve kubva kuna Hamani ndokuipa kuna," aiwa, ndaenda ndiEsteri 7, ndandaenda ku8. Esteri 7:3. "Ipapo vahosi Esteri vakapindura vakati, 'Kana ndawana nyasha kwamuri imi mambo, uye kana zvichifadza mambo, ndinokumbira kuti ndipiwe upenyu hwangu. Ndicho chinhu, ndicho chichemo changu, uye nevanhu vangu, ndicho chikumbiro changu.'" Mwari, nhasi tinobatana savakunda veZimbabwe kuti, Mwari, kana zvichifadza imi, Mwari wenyama yose, imi makasika denga nenyika, imi munobata ushe pandudzi, upenyu hwedu madzimai eZimbabwe ngaudzorerwe kwatiri. Mwari, tinonamata kuna Mwari anogona kusunungura vakatapwa. Makataura muna Pisarema 102 kuti makatarisa nyika muri kuchigaro chenyu kumusoro kudenga, mukaongorora nyika, mukanzwa kugomera kwomusungwa, mukasunungura vanga vatsaurirwa rufu. Naizvozvo, Mwari, tauyawo saEsteri, tazviwisira pamberi penyu, Mwari, kuti, Mwari, kana zvichifadza imi, Mwari, dzoreraiwo upenyu hwemukunda weZimbabwe. Mhuri yake inomutengesa kana kwaita nzara, mhuri yake inodya pfuma mhuri kana aroorwa, mhuri yake inodya pfuma yake kana aita pfambi akashaya murume. Haana chake chaanobata. Kana murume akafa, anotorerwa zvose. Jehovha, tinonamata nyasha, tinonamata. Hongu, mitemo iripo, asi tinongoona vanhu upenyu huchingoomeserwa. Tauyawo saEsteri, takamirira Zimbabwe kuti, Mwari, kana zvichikufadzai, tibviseiwo paupenyu hwokuitwa vakadzi venjuzu, hwokuitwa vanhu vanozvara vana venjuzu, vana vezvikara, vana vaantikristos vakamirira kuzoparadza nyika ino kana nguva yafanira. Zvibereko zvedu, Mwari, ngazvisukwe, zviberekewo madzimambo, zviberekewo vanhu vanotya Mwari. Mwari, upenyu hwedu ngaupiwe kwatiri, tidzikinurwe kubva patakasungwa, tidzikinurwe kubva mumhiko dzinotitevera dzatisingatozivi, Mwari, netsika dzinotibatira nokutidzvanyirira kuti kana tisina kuti kubvumira, hauna chaunoita. Vacho vanoti kana tisina kukubvumira varivo vanotengesa mweya yedu kumweya yerima. Kunyange tikateerera vamwe vedu, kuteerera kwedu hakuna mubayiro, hakuna anokuona. Jehovha, ndimi munoona muri kumusoro kudenga. Tanamata, Mwari, tinokumbira upenyu hwedu, upenyu hwevanasikana, Mwari, upenyu hwevanakomana, Mwari wedenga, mhuri dzedu, Baba. Tinomiririra neverudzi rwedu, Mwari, kuti tirwirwewo. Vanhu veZimbabwe, kutambura kwanyanya, kutambura nokukadzika nokudzungaira. Jehovha, muri Mwari imi, hamusi nyama neropa, hamusi munhu. Makati hamuna respect for persons. Mwari, muno zvamakaitira umwe, munoitirawo umwe. Ko Mwari, tirangarireiwo. Tamira wani panguva ino yaAugust, nguva ino inonosimudzwa masvikiro namashavi. Isu tatsvaga kuMwari mupenyu. Jehovha, makasununguka, makadzika wani David paakachema. Dzikaiwo muZimbabwe, dzikaiwo, muzviratidze. Mwari, upenyu hwedu hupiwe kwatiri. Tidzorerwe, zvituko zvakatibata zviparadzwe, kudhakwa uku, ufeve uhu, uku, uhu, upombwe, kuba neumhondi. Jehovha, urombo, vanhu vanofa nguva isina kukwana. Mwari, tinonamata vanhu vanochata vane dzimimba vasina basa nazvo, kuchengetedza tsvitsa tsvene hakuna ane basa nazvo, asi Jehovha muri Mwari. Tiri kukunamatai mutsvene. Tinokumbira upenyu hwedu samambokadzi Esteri. Tinovimba inguva ino yaEsteri wakatumawo kwake kuti ngavanamate, akati inini ndichamirawo ndichinamata. Mwari, tiri kunamata tiri kunzvimbo dzakasiyana siyana dzendudzi, asi munonzwa munamato pamusoro peZimbabwe. Saka takumbira pamwe chete naEsther kuti upenyu hwedu, Mwari, ngaupiwewo kwatiri, tiwanirwe ngoni pamberi pechigaro chenyasha. Muzita raJesu Kristu tanamata nokutenda. Amen, amen, amen. Chiga chechipiri, toda kuti tinamate tichishandisa mavhesi iwaya anoti vhesi 4 yachapter 7: "Nokuti ini navanhu vangu takatengeswa kuti tiurayiwe, tiparadzwe zvachose." Zvinoreva kuti mutsika dzedu makadyarwa rufu, mumanamatiro edu echivanhu makadyarwa rufu, mumaroorero edu echivanhu makadyarwa rufu. Takatengeswa, hazvichabatsiri kudzokera toda kunoona takatengeswa papi. Ngatinamatei tibviswe kwatakatengeswa. Mutsvene, mutsvene waIsraeri, Jehovha wenyama yose, Jehovha Tsabayoth, imi Jehovha munobata ushe, munogara pakati pemakerabhi, munoziva kutengeswa kwakaitwa vanhu veZimbabwe. Munozivawo kudarika kwedu kwatakawedzera pamusoro pokutengeswa nemadzibaba edu. Jehovha, tishanyirei, tiitirei nyasha. Takatengeswa, tinoramba tichingoenda, hakuna anogona kumira kuti abvunze kuti ko chii chiri kuitika pano. Ndangariro dzakabatwa nerima. Vazhinji vedu tangova vanhu vokuti tinongorarama kusvika tangofa, hatizivi kuti takavingei panyika nokuda kwokudzimaidzwa nemweya yenguva. Baba, rangarirai kwatakatengeswa. Zvino tinokumbira ropa regwayana, ropa raKristu Jesu, iro rinodzikinura, iye wakavadira mhamba kuvatadzi. Wakatiudza muna vaKorosi kuti Mwari wakatimutsa pamwe chete naKristu patanga takafa mukusadzingiswa kwemweya yedu. Mwari akatiitira nyasha naKristu, akatimutsa kubva kuvafi. Tinogamuchirawo kubva kumutswa kubva kuvafi senyika kwatakatengeswa pasi kugehena, kuumambo hwerima, kuna Satani, kushato iya yebindu reEdheni. Jehovha, tinotenda kuti Kristu zvino wakadzima zviga zvekutengesana, kutengeserwa uku zvakanyorwa pasi zvinokwikwidzana nesu. Wakazvidzima, akazvibvisa munzira, akazvirovera pamuchinjikwa wake, akanyadzisa vabati nevatongi namachinda. Paakavakunda akashama pamuchinjikwa, wakavakurira. Mwari, tinodaidza kukurira kweZimbabwe pamusoro pemweya yerima, pamusoro pevabati verima. Jehovha, shanyirai nyika ino. Takatengeswa zviro kwazvo, pane akatiita muteketeke, asi Jehovha muri Mwari, munogona kutidzikinura, munogona kurwira vasina simba. Tirwireiwo, Mwari, tiitirei nyasha pazuva rino. Vazhinji vedu takapiwa kuzvikwambo, vazhinji takatarirwa kuti haumbofi wakawanikwa, vazhinji vedu takatarirwa kuti vakadzi vechipiri, vazhinji vedu takatarirwa kuti uchangozvara vana uri pamba, hauna kwaunoenda nokuti tinoda kudya mari yako. Vamwe kana dzimba dzacho kana mwana wacho haana kuitwa nokuti vabereki vakati unomisa bhizinesi. Asi Jehovha, rangarirai kutengeswa kwedu, mutirwire. Tanamata nokutenda muzita raJesu Kristu. Mwari ngavakurwire, vakubvise kwawakabatwa musango. Ndakataura kuti mukaona uchifamba musango kana kutuhwina, nzvimbo dzose idzodzo dzinoreva usungwa. Unenge wakatosungwa pasi pemvura uri muranda, pamwe uri iwe ndiwe unozvara vana vepasi pemvura. Murume wacho hatimuzivi kuti wakamira sei. Mwari vaite nyasha. Mwari vaite nyasha. Vhesi 5 yaEsteri 7 inoti Mambo Zekisesi akabvunza vahosi Esteri akati, Ndiani iyeye? Aripi munhu iyeye afunga kuita chinhu chakadai? Esteri akati, Mudzivisi nomuvengi ndiyeyu Hamani ane utsinye. Kuna Hamani weZimbabwe wechinamati, Hamani weZimbabwe weurombo, Hamani weZimbabwe wekudeura ropa muroad nemudzimhuri kuponda vanhu. Hamani muvengi wevakarurama, muvengi wekunamatwa kwaMwari wesungano. Jehovha, sumukai somurume wehondo muZimbabwe muzviratidze kuti vanhu vanongova nyama neropa. Imi havasi Mwari, hapana ari Mwari. Zviratidzei mutsvene mudzimba muri kuitwa vana makunakuna nemubobobo vasina kwokutizira vachiti vakaenda kuhama konzi unonyepa. Mai vanotsunzunya vachiramba kutarisa chokwadi chezviri kuitika kuvana. Jehovha, dzikinurai murimi. Hamani uyu wauya nokuparadza vana vanoitwa madivisi omumunda, vanoripa ngozi dzavanhu vakauraya vanhu vasina mhaka panokuti varipe neupenyu hwavo vari kushandisa vana vevamwe. Jehovha, itai nyasha. Vamwe vanonogezera ngozi dzavo kune vasina mhaka. Jehovha, simukai muite nyasha, murwire vasina mhaka. Zviratidzei mutsvene waIsraeri. Tanamata Hamani uyu. Hamani uyu wanetsa Mwari. Tauyawo namambo Esteri kuti zvino Hamani, Hamani wenguva yedu woitwa seiko? Jehovha, itai nyasha. Iye Hamani ane utsinye uyu. Tiitirei nyasha. Mwari, tauya naye Hamani, mudzivisi nomuvengi wavatsvene. Vanhu vesungano muZimbabwe, vafundisi vari kusundidzirwa vachikompromaisa nomweya uyu nokuda kwenhamo nokusaziva kuti anomirirwa ndiJehovha. Esteri wakapfugama kuna mambo, isu tapfugama kuna mambo wamadzimambo kuti honai muvengi wenyika anouya achizviratidza senjuzu kuti ndiri pano, mungandiita sei? Hatinawo simba Mwari, asi imi mune simba rose. Zvino takukokai mutsvene, huyaiwo murwire Zimbabwe, huyaiwo musunungure Zimbabwe, muite nyasha mutsvene. Tiri kunamata nyasha, sunungurai Ishe, sunungurai Ishe mhiko dzakaitwa nemakereke, vatungamiri venyika, vatungamiri vemakereke, vatungamiriri vemakambani, vatungamiriri vemhuri. Vamwe vakanoromba kuti zvinhu zvivafambire, asi Jehovha sanganai navo pavanobva kunoromba ikoko. Makasangana wani naSauro weTasasi mukamushandura. Mhondi yakava muparidzi. Jehovha, hamuna ukoni. Sumukai musimba renyu muzviratidze. Zviratidzeiwo Mwari. Rwiraiwo, tirwirei. Rwirai zvibereko zvematumbu edu Mwari. Mwari, hakuna anoberekera mwana kuti anovigwa muchinji house achisvetewa ropa. Ropa rokushandisa kuti mumwe munhu awane masimba. Jehovha, itai nyasha. Mutsvene waIsraeri, ndanamata nokureverera. Mutsvene, pindirai, zviratidzei musimba renyu rinoshamisa. Hamani wenguva yedu nhasi tauya naye. Ndiyeyu uyu Hamani uyu wekudaura ropa muZimbabwe, wakagara kuNjelele, wakagara pachifananidzo chaNehanda, wakagara kumazita akare avanhu vakafa vasingadi kushumira Mwari, vachimukira Mwari. Utapwa hwemadzibaba edu hunoenderera mberi kwatiri nhasi. Tinotsamwa tiine shungu, asi tinokanganwa kuti kana vanhu vatadzira Mwari, Vanova vavengi vake, uye unoisa vamwe vanhu kuti vavatonge. Nhasi tinotongwa nevanhu vakasiyana siyana, zvichiita sokuti ukama hwakanaka, asi tirisu tinorasikirwa. Jehovha, Hamani wedu wasumuka muZimbabwe. Tirwirei, Mwari. Ngaakoromoke matanda. Hamani uyu wakagadzirira rusvingo rwokuparadza nokuturika kuti asungirire Modhekai noruvengo. Jehovha, nhasi tauya kwamuri tichichema kuna Mwari wenyama yose. Munonzwa munamato. Inzwaiwo kuchema kwedu muZimbabwe, Mwari. Tinzwireiwo nyasha. Tirangarirei muumambo hwenyu. Mugere pachigaro chokutonga. Mwari, tatisumudzai vana Esther vanotumika. Ingawani Isaya paakauya pamberi penyu, wakanzwa muchiti, ndianiko watichatuma? Ndianiko achatiendera? Muri kutsvaga nhume dzakaita saEsteri. Zvino hadziwanikwi dzichitamba nemwi seenjuzu. Hadziwanikwi dzichipuruzira ibvudzi renjuzu. Dzinowanikwa mumba maMwari dzichitsvaga Mwari nokuzvininipisa nokutya Mwari. Sumudzai vana vakadaro, Mwari, panguva yedu. Vachaita vahosi vedzimba dzinogara nokusingaperi munozvarwa vana vanotya Mwari. Rwirai vanakomana, Mutsvene waIsraeri. Zviratidzei. Tanamata nokutenda. Tanamata nyasha dzenyu, Mwari. Tinoda kuonawo kunaka kwenyu munyika yavatsvene. Muzita raJesu tanamata nokutenda. Amen. Saka naizvozvo tinoona nyaya iyi yoneyodzokera Hamani. Mwari vanogona kushandura zvinhu. Musavhunduke, musavhundutsirwe. Mwari vanogona kushandura zvinhu. Ngatimirei pakutenda, nokuti Mwari vanoziva zviri kuitika. Tisavhundutsirwe, tisatye. Toda kuti tinamate. Zvino zvinhu kana zvoshanduka, Mwari, Mambo Xerxes vakatora imba yaHamani vakabva vaisa pasi paMordecai naEsther kuti chiitai zvamunoda nazvo. Esteri achibva aenda, akaenda vhesi 5 yachapter 8, akati, kana zvichifadza mambo uye kana achinditarisa nenyasha nokufunga kuti chinhu chakanaka kuita, uye kana achindifarira, murayiro ngaunyorwe unodzima tsamba dzakanga dzanyorwa naHamani mwanakomana waHamedhata muAgagi, dzokuparadza vaJudha mumatunhu ose amambo. Ndingagona seiko kuona kuparadzwa kuchiwira kuvanhu vangu? Mwari, sumudzai vakadzi vanoungudza pamberi penyu, vanoita saEsteri, kuti ndingagara sei ndakatarisa ropa richierera? Kwete kuti hazvina basa kana ino murume wangu tikauraya vana panext door, tikavaisa mufiriji, chero zvichitifambira. Mwari wenyasha, tanamata. Zvinyorwa zvakanyorwa pamusoro peZimbabwe zvinoshandiswa nemweya yerima zvokuzvitengesa kwatakaita kwamazera mazhinji apfuura, tinokumbira, Mwari, zvive zvinobviswa, nokuti ndozvamakatiudza muna Vakorosi vechipiri 14 kuti Kristu wakadzima zvinyorwa zvezviga zvaikwikwidzana nesu zvichitirwisa. Hechino chiga chakanamatirwa naMambo Esteri chokuti vanhu vokwake vasaurawa. Mwari, tinonamatirawo chiga ichi. Mhiko dzakaitwa idzodzi hatidzizivi nenjuzu naSatani, asi tinoziva ropa regwayana rinobvisa nokudzima zvinyorwa zvakaipa pamusoro peZimbabwe. Tinofara sei tinzwa kuti mwana akapondwa, mwana mudiki akabvarurwa nhengo dzake dzichida kushandiswa nomunhu anoda kuita mari achizotengesera vanhu zvinhu zvine ropa. Jehovha, bvisai mabhizinesi eropa. Sumukai muve mutongi wevabati veropa risina mhaka. Jehovha, tinofara seiko kuona mabhizinesi akagara muropa, minda ine vana vasikana vakagadzwamo semadivisi. Jehovha, itai nyasha. Mwari, zvinyorwa zvakanyorwa muminda yemadivisi, zvemadivisi ngazvidzimwe neropa raJesu. Makunakuna ari kuitika mudzimba dzakasiyana-siyana kuda kuwana upfumi, Jehovha, tongai vanhu vakadaro vanotengesa vanakomana, vanasikana kuti zvivanakire ivo. Havana shungu neramangwana renyika. Asi Esteri wakati, ndingagona sei kuona zvinhu zvakadai? Regai ndiverenge vhesi yacho. Asi ndingagona seiko kuona kuparadzwa kuchiwira kuvanhu vangu? Mukadzi rudzii anoomesa ura hwake achiti hazvina basa, chero asiri mwana wangu ngaaparare? Mweya weuroyi, mweya waJezebheri, mweya wechikara unogara mumunhu womukadzi unofanira kunge ane unyoro nenyasha dzaKristu. Esteri wanga asina kudaro. Zvino tinobatana maoko naEsteri tichiti, ko isuwo Mwari veZimbabwe, ko isuwo Mwari, Mwari wee, Mwari wee, tiitirei nyasha. Tinogona seiko kuona ropa richiparadzwa? Vari kupira mumasango izvezvi, vari kupira pamusoro pemakuva evanhu vatisingazivi ndivanani vakavigwa imomo. Vakavigwa vana vanotapwa vachinovigwa vachimwiwa ropa kusvika vapera ropa. Variko muZimbabwe. Ko zvino tinogara seiko tichiona zvinhu zvakadai, Mwari? Naizvozvo tauya kuzochema kudombo, tauya kuzochema kuna Kristu. Jehovha, itai nyasha. Zvinyorwa izvi, Jehovha, tauya nazvo pamberi penyu imi samasimba. Rwirai mukunda weZimbabwe, rwirai hosi dzeZimbabwe dzamangwana nedzanhasi. Itai nyasha, Mwari. Tinoshuva kuti vana vasazvarwa muutapwa, vazvarwewo mukusununguka pamberi paMwari mupenyu, iye mupi weupenyu hwese. Takumbira imi mukutenda kukuru. Esteri wakakumbira 1. Regedzai tinzwa kuti mambo Ahasarasi unova nyama neropa wakati kudini. Ko mambo wamadzimambo, Mwari wemweya yese, unoti kudini neZimbabwe mumwedzi waAugust 2023? Ziso renyu ngarisvunurirewo, Mwari. Dzakanyorwa zviga zvinonzi naSatani, honai dzaita kuna Jobho kuti makavafukidza, makavaisa ruzhowa. Isu hatichina zvokuti ruzhowa, tiri kungoparara. Zvaiita Israeri murenje vachiti tofa hedu, toparara zvedu, vachifurudzirwa nemweya weIjipti. Isu Mwari, tidzikinurei, tiitirei nyasha, mutipewo upenyu, nokuti muri mupi weupenyu. Vhesi 7 inoti mambo Xerxes akapindura vahosi Esteri naModhekai muJudha achiti, nokuti Hamani akarwisa vaJudha, ndapa imba yake kuna Esteri, uyewo ivo vamuturika padanda. Zvino chinyorwa chimwe, zvino chinyorai chimwe chirevo muzita ramambo, sezvamunoona zvakakunakirai, mugochisimbisa nemhete yamambo, nokuti hakuna gwaro rakanyorwa muzita ramambo rikasimbiswa nemhete yake ringashandurwa. This is a blank check, vakadzi veZimbabwe, yekuti munoti kudini zvatadhingura mweya waHamani. Hanzi chinyorai, chinyorai zvino zvamunoda kushandura zvinhu. Kana maita chiga chokushandura zvinhu izvi, munosunga chisungo ichi neropa regwayana, ropa raJesu Kristu. Mwari, tinotaura Zimbabwe ine vatungamiriri vanotya Mwari. Tinotaura Zimbabwe yevatungamiriri vanozvitsaura kubva kuna Nehanda, kubva kuna Njelele, vanozvitsaura kubva kumitoro nemadzishe anoziva ushe hunotya Mwari, kwete kushumira mweya waIshta, chimwari chevaSidonian, chimwari cheBhabhironi, vachiti ndiNehanda, vachiita makunakuna kuti vagare paumambo, vachitengesa ivhu kunjuzu. Vanoita makunakuna mukati menzizi. Nhasi tinosunga kuti hakuchina izvozvo. Tinodzima chinyorwa ichocho paumambo, tinodzima chinyorwa ichocho pautungamiriri. Madzibaba edu akaenda kumatenga nyika, vazhinji vakanotengesa vana kuti vagoita goho rakasimba, asi ivo vane zvitupa zvokurima. Jehovha, tinodzora zvinyorwa izvozvo tichidzima nokutaura kudzikinurwa kwevanasikana vanga vakabatwa nesimba reropa raKristu, tichitaura chiga ichi tinochisunga neropa regwayana muzita raJesu Kristu. Dzimba dzinoparara, vanhu vanoroora njuzu vachiti vakaroora vakadzi, vanhu vanoroodza vana vavo kunjuzu voda kudya uta undyire wokunotora zvepfuma, ivo vachiziva kuti havadi kuti vana vavo varoorwe. Jehovha, ngapave nokudzikinurwa kwevanhu vasina mhaka muZimbabwe. Shanyai musimba renyu, mudzikinure vanhu. Kutaura kudzikinurwa kwevanasikana, kwemadzimai, kwevarume, kwevanakomana, tinotaura kudzikinurwa kwavo tichikusunga neropa regwayana, tichiti ropa regwayana ndiro ratinosimudzira panyaya idzi nokudzikinurwa kwevanhu. Mambo Xerxes wakazviita kuna Esther naMordecai, asi kwatiri ndimambo wamadzimambo nashe wamadzishe watachema kwaari, watipa mvumo nhasi yokusunungura vanhu vanakatapwa kudurikidza nomweya wekuna Njelena unoenda kugehena, mweya yedziva renhekwe, mweya yemanhize echikapakapa, mweya yemadhamu akavakwa, mweya nzizi huru dzinochengeta njuzu. Vanhu ngavadzikinurwe muzita raJesu. Ngirozi dzaMwari tinokumbira dzidzikiswa kubva kudenga kunodzikinura vanhu, pave neshanduko muZimbabwe, nokuti tadaidza kuzita renyu. Kana Mambo Esteri akadaidza kwamuri, nesuwo Mwari munotinzwa. Imi Mwari, zvamunoitira vamwe munoitirawo isu. Naizvozvo tinomira nokutenda tichidaidza kwamuri, Mutsvene waIsraeri. Ropa regwayana ngarisumuke zvino ritaure pamusoro peZimbabwe muzita raJesu Kristu. Tanamata nokutenda, tanamata nokutenda. Kunenera nokupomera mhosva kwechikara pamusoro peZimbabwe kubviswe. Jehovha, vatongi vapinde vasingatyi, vasingatsvagi kunotsvaga n'anga kuti vazvitavire. Mwari wenyasha, vazive kuti kuna Mwari unogadza vanhu pazvigaro nesimba rake rinoshamisa. Haiwa Mutsvene waIsraeri, tanamata nokupfugama kuzita renyu. Mwari, munonzwawo. Imi Mwari makataura muna vaHebheru 11 kubvira pana vhesi 32, mukati, "Ndinga nguva ndiyo isingandikwaniri kutaura zvakaitwa naGidheoni naSamsoni naBharaki naDhavhidhi navaprofita naSamsoni akarwisa vavengi." Jehovha, tipeiwo simba panguva ino yekurwisa hondo dzavavengi, kuti vedu vakafa vamutswe kuvafi nesimba rakamutsa Kristu kuvafi. Kuve norunyararo muZimbabwe, marudzi aporeswe kutambura nokukahadzika nokudzungaira. Vanhu vakatakura trauma muZimbabwe. Mwari, vaJudha ava makavadzikinura, nokuti Xerxes wakati ngazvishandurwe zvanga zvakanyorwa. Ropa regwayana ngarisumuke risuke zvanga zvakanyorwa nemidzimu nemhondoro vachipfugamira kuchikara chebindu reEden. Jehovha, Kristu watakagadza samambo avombe seshumba yaJudha pamusoro peZimbabwe, zvinhu zvishanduke muzita raJesu Kristu. Tanamata kuna Mwari anonzwa munamato. Hatikadziki naMwari watakavimba naye. Une nhamo, unofunga kuti unogona kuchallenja Mwari mupenyu? Mutsvene waIsraeri, takunamatai, takumbira kuzita renyu, takumbirira vanasikana, takumbirira waniso, takumbirira vematenganyika, takumbirira. Mwari, Mwari vanonzwa munamato, tiitireiwo nyasha. Mutsvene, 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 Mutsvene waIsraeri, Mwari vanonzwa munamato, Mwari waJeshurani, imi munofamba mumatenga, muzita raJesu, batsi ivaivo batsiro yedu muZimbabwe, ivaivo batsiro mumaelection, ivaivo batsiro mumwaka uno muzita raJesu. Vazhinji vanonopirwa. Vanhu vanoungana vachiti tinorangarira vakafa, ivo vachitsvaga kuvanhu vekuuraya mumhuri kuti vave zvibayiro. Jehovha, tanamata nyasha, takumbira Mutsvene waIsraeri kuna Mwari asina ukoni. Takutendai Mutsvene, piwai mbiri nenyasha dzenyu dzinoshamisa. Tinokutendai Ishe. Tatenda Mwari nokushandurwa kwezvinhu. Mwari makashandura zvinhu. Tinonzwa kutienderera mberi mubhuku yaEsteri kuti tsamba dzakazomhanya dzichinoshandura dzichinoshandura zvanga zvataurwa nomuvengi. Zvakataurwa nomuvengi, Mwari, ngakuve gwaro reshoko raMwari, shoko benyu rinorarama, nokuti makati Kristu wakauya akadzima rufu, akaunza upenyu nokurarama nokusingaperi. Tinogamuchira kuuya kwaKristu pakati pedu nokutiregerera nokutisuka neropa rake. Jehovha, Mwanakomana wenyu haana kufira pamuchinjikwa pasina mhaka. Ropa rake harina kudeurirwa pasina mhaka. Tinotaura zvino kumhiko nesungano dzenheyo dzeZimbabwe tichiti nhasi ngadzidzurwe dzisiri nheyo dzaMwari muZimbabwe, kusimwe nheyo dzaMwari mupenyu, kusimwe nheyo dzaMwari wedenga, waniso dzive waniso dzezviro kwazvo, vanhu vasawana vakadzi vakabereka zvikwambo, vakadzi vasaroorwa nevarume vakaromba. Muzita raJesu Kristu tanamata nokutenda kudzoredzerwa kwezvinhu naMwari, iye anouya nechitsero, anouya nemutsvairo wake achitsvaira zvakaipa. Ngatsvairewo Zimbabwe, icheneswe, icheneswe, icheneswe. Maaretari akavanzwa anoaziva paari. Muzita raJesu Kristu, vane simba vanoti vane simba vanogara mumapako, Jehovha imhare pakurwa, ngaasumuke arwire upenyu hwevasina simba. Ngatinamatei, ngatidanei kuna Mwari, ngatidaidzei kuna Mwari wemasimba ose. Jehovha, titarirei neziso renyasha, neziso rengoni. Mambokadzi Esteri akatariswa namambo Zekisesi neziso renyasha, neziso rengoni, nokufarirwa. Dai munamato wedu wafarirwawo pamberi paMwari, tikawanirwa nyasha sorudzi. Jehovha, rangarirai mutsamwa kwenyu. Mukatitsamwira zvekuchokwadi, tinoparara. Nguva yekuparara muZimbabwe yasvika, Mutsvene, asi ruoko rwenyu rwesimba runogona kushandura zvinhu. Tanamata, Mutsvene wangu, tanamata nokukumbira nokureverera. Baba, taakukumbirawo zuva rokupembera, timbofarawo muZimbabwe. VaJudha vakafara, zuva raiva rokuparara rakava rokufara. Mwari, tinonamata, tinotarirawo mwaka wakadaro uye muZimbabwe panguva ino, tifare, tiwanewo kunyaradzwa, pave nokuporeswa kwemavanga eutapwa. Muzita raJesu Kristu tanamata zvino, ropa regwayana rizadze nyika yose. Simba rakamutsa Kristu kuvafi, iro simba rinoshamisa, ngarichiva iro nheyo dzenyika yeZimbabwe kubvira iko zvino. Tinosunga munamato uyu neropa regwayana. Tinobvisa vanhu veZimbabwe kuzvifananidzo nokupfugamira midzimu namashavi. Tinovabvisa ikoko tichivabatanidza kugwayana raMwari, kusimba raMweya Mutsvene. Jehovha, munoita minana imi, munonzwa minamato yevanhu venyu. Mwari, hatine simba, asi tinotarisa kwamuri kutirwirawo serudzi, kutishanyirawo panguva yakadai. Tiitirei nyasha, Mutsvene. Zvino tinozvifukidza neropa regwayana. Tinotenda nyasha, tinotenda ukuru hwenyu hunoshamisa. Maita Mutsvene waIsraeri, maita Ishe wamadzishe. Piwai mbiri nokusingaperi, nokuti muri Mwari zviro kwazvo. Tatenda, Mutsvene. Haleluya. Ndoda tiverenge chapter 7 ne8 yaEsteri kuti tinzwisise kuti mukadzi unomira pamukaha, unopira padombo wakamira seiko, naSameri wokutanga newechipiri, tichiona kuti mukadzi anobvuma kuti Mwari aise chakaereswa mudumbu rake achizvara muprofita unozvininipisa sei. Tinamate. Tichishandisa magwaro aya tichidaidza kuna Mwari pamusoro peZimbabwe. Ngatiregei kuneta. Ngatirambei takamira. Jehovha ngavatinzwe. Jehovha vanonzwa munamato. Haa, vanopindura munamato, musavhundutsirwe. Hamani wakapinda matanda ake. Mwari vanoshandura zvinhu. Izvi nyaya iyi yanga itika, ruvengo urwu rwanga rwaitika kwemakore. Israeri ichibva muIjipita ndopakatanga kusangana naAmareki. Anga achiramba achienderera mberi Amareki ene ari muhurumende zvakare achitonga. But Jehovha, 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 mhare pakurwa murume wehondo anosumuka shumba yaJudha yatakakoka tikagamuchira tikagadza muZimbabwe. Zvino unovomba seshumba, ishumba huru. Tinotenda Mutsvene waIsraeri, tinotenda Ishe wamadzishe, maita nokutinzwa panguva yakadai. Muzita raJesu tanamata nokutenda. Amen.